Tambarara ndinoshanda kuorganization inonzi Zimbabwe National Council for the Welfare of Children. Inoita nezvevana, inoona nezvekuchengetedzwa kwevana nemitemo inochengetedza vana. Mukati mezuva ranhasi tiri kukomemoreta yatinoti Day of the African Child, patiri kupemberera vana vedu vari muno muAfrica. Theme yedu yegore rino iri kutarisa nezve-elimination yema-harmful practices akaita sema-child marriages, akaita sema-child labor, akaita se-sexual exploitation nekudaro. Tiri kupemberera zvakare kuuya kwakaita mutemo mutsva weMarriage Act une section iyo ichawanikwa ichicriminalize avo vanowanikwa vachirodza vana uye nekuroora vechidiki vari pasi pemakore 18 years. Saka tiri kufara chaizvo nemutemo uyu because tinotarisira kuti kuchavawo nekuderera kwema-child marriages mukati memakommunity. Mukati mezuva ranhasi sematauriro anamboita tiri kuHeathcliff, tiri kuita community awareness patiri kuita march yataita tichitenderera mucommunity tichiudza vanhu nezvemutemo mutsva waveko, tichishanda pamwe chete nemapurisa neNational AIDS Council neSave the Children neEducation Coalition of Zimbabwe neMinistry of Youth, tichiwanikwa tichiconscientize community about issue yema-child marriages kuti akusungisa vanowanikwa vachiroora kana kurodza vana vakuwanikwa vachisungwa. Tiri kuwanikwa futi tichitaura nezvekuti vana ngavasaitwe sexual exploitation. Iyo vamwe vanoda kuti ma-child prostitution vanenge vachitora vana vachirara navo vachiri vana vechidiki zvaakusungisa uye hazvitenderwi nemutemo. So ndozvatiri kuita mukati mezuva ranhasi tichipemberera Day of the African Child. Tinoona kuti ma-child marriages akawanikwa achikwira uye ma-teenage pregnancies akawanikwa achikwira munguva yeCovid-19. Munguva ine COVID-19 vana vachitadza kuenda kuzvikoro. Ini ndinotwa Fadze Nyabuse, ndiri mumiriri weparamende weHarare North Constituency. So zuva ranhasi tiri kupemberera zuva reAfrican Child. So muno muAfrica vana vazhinji vari kusangana nezvinhu zvakasiyana-siyana nematambudziko akasiyana-siyana sekuchimbidza kuroorwa, kumbunyikidzwa pabonde nekukanganiswa nezvinodhaka. So isusu sevamiriri veparamende tiri kuda kuti zvese izvozvo zvidzikiswe pasi, zvipere mukati menyika ino yeZimbabwe. Isusu tinomirira kodzero dzevana dzakaita sekodzero yeupenyu, kodzero yedzidzo nekodzero yekuwana zvekupfeka. Muno muAfrica kodzero yeupenyu ndiyo iri kunyanya kukanganiswa nevanhu vazhinji, sezvakaitika kwaMurewa, mwana ainzi Tapuwa Makore uyo akaurayiwa ane 7 years. So tiri kuda kumisa zvese izvozvo, tiri kuda kuti zvese izvozvo zvipere kuitira kuti ramangwana redu rive rakajeka. Matambudziko atiri kusangana nawo kuti vana vakurumidze kuroorwa muno muHeathcliff matambudziko ekuti vabereki vazhinji havana mabasa vanenge vachishanda. Saka kuburikidza nekuzenge vana vachinge vachitambudzika, kushayiwa chikafu, kushayiwa zvekupfeka, vamwe vana vari kuzokurumidza kuona kunge marriage ndiko kwavanokwanisa kunge vachinotizira kuti vange vachibatsirwa, asi vanonosangana nematambudziko ekuti vanonodzokazve vazvitakura vasingachakwanise futi zvokunge vachichengeta vana ivavo. Vamwe vana vari kukurumidza, vakomana vari kukurumidza kuroora. Mamwe matambudziko ekuti vamwe vana vanenge vasinawo kusanganawo nekudzidziswa zvakanakira kuzvichengeta kana zvakanakira kuti vazoroora vamature enough.